In a notable development, Zimbabwean government spokesperson Nick Mangwana has suggested that the country may soon abandon the US dollar in favor of the Zimbabwe code ZiG. Sanamira mashoko atiri kuona kuti aiwa vakomana na Nick Mangwana vari kuramba vachiendera mberi vachiti aiwa isu hatidzoki hatimove backwards toramba tingomove forward ever aiwa hatimbokambo abandon our own currency ZiG. Not about subscribe or like or turn on the bell icon. Timina Namwe Mchenzi, his comments made in a post on X, formerly Twitter, on Tuesday, reflect a growing trend among African nations to distance themselves from the US dollar. Mangwana highlighted the exchange rates of the US dollars against several African currencies, stating $1 is equal to 1.341 Rwandan franc, $1 is equal to 936 Angolan kwanza, $1 is equal to 2.731 Tanzanian shillings, $1 is equal to 1.723 Malawian kwacha, $1 is equal to 1.634 naira. He pointed out, what's interesting in that you can't legally buy anything using the USD in shops in all the above countries and others. His remarks seem to suggest a push towards a single currency or a monocurrency as a means of fostering economic stability and encouraging domestic transactions. Ndomashika tinoona kuti vakona nekumangwana vari kuya panapa vachiti aiwa soon varoda kustopa vachida kukopa zviri kuitwa nedzimwe nyika, asi sezvamunoziva kuti aiwa munyika macho aiwa toona kuti panapa unotaura yes this announcement yakanyatsa kunakisa kwazvo vachitaura mashoko kuti I want to abandon the US dollar vachiti ngatishandise ZiG. Patikazopita paground pacho toona kuti zvinenge zvakuitiwa nevamwe vakomana ivavava vari kudzikisira vanyange nemutungamiri wenyika zvinenge zvava otherwise. Kuma offices avo nekuma ministries avo vanenge vasingatambiri this ZiG. Zvatiri kuona kuti aiwa mashoko aya vanhu vari kuti taneta nawo, takuda mamwe mashoko atinoona kana takuda nemamwe maleaders vanoisa zvinhu zvinyuwani zvatingatrasta tichiziva kuti aiwa change iri kuiswa munyika yeZimbabwe. Motizai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Apa pina comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.